Ndakutanga kwazisa ma viewers angu pa TikTok, Facebook, Instagram. Ndakutenda zvikuru nerutsigiro ramandiragidza paskit anabva kuita. Ndine mudhara wewe Hanganwa. Zvazvinoita ndezvekuti tenge tichiedza kuzama kuburitsa zvinhu zvinovaraidza vanhu. Vambosiya kufunganya kwakawanda maererano nezveekonomi, maererano nezveupenyu, vombosekawo muchitandara. Zita rangu inini ndetwa Biggerz Wakapiwa. Mr. Edwin Chinofa Mrons, your repachitupa. I'm a teacher by profession, a principal, a comedian, a musician. So we are saying music and drama or acting is the same. They are on the same coin. It's the head or the tail. So sometimes when you are off the studio, we can act and bring up something that can entertain our fans. So, ndikunzwa kufara zvikuru. Ndikumbira kuti murambe muchitsigira, muchifollow my page on Facebook, TikTok and Instagram. Ndicharamba ndichikupai maskits akawanda. Ndainiye papaya ndaitaura chikwadi, asi kuona munhu akuti emotional zvinoratidza kuti wagona kuacta. Ndakafara zvikurusa. Nevamwe vairatidza kuti vatobatikana nezvandaedza kunyepera mudzimai ndemashure kunge ndarara kumuchuru. Saka zvinhu zviri kuitika mazuva ano. This is contemporary acting. Ndinoda kukutendai mwenyengo yakanaka. Thank you so much.